Dumela dumela bakhulu dinyame tijenis ye. I'm back kungemsana ndadzoka ndine nyaya panapa uyo mchinda wamuri kuona uyo ndaisa pa screen uyo anonzi ndiye Mike Chimombe wacho ari mukati kwezvinezvi iro doro ramuri kuona iro richidirwa pamongo iro mashampagne mamoita anzi mashampagne pane rinoita 9000 something US dollars ndo mari yatototaura panapa 9000 something US dollars kwete rimwe rinoita ma 6000 apa we are not talking about rea rima $200 harina basa rera harisiriro raidirwa apa akaidira rima 6000 rea riya nerimwe rima 9000 achidira pa Rolex watch you know ndosaka zvinhu zvatogara tichitaura panapa kuti mari haipedza chibharanzi asi chibharanzi ndicho chinopedza mari ndo situation iripo yekuitika pa kuti munhu aiwesta instead yekuti aite zvinhu zviri useful nemari yacho bizi kunoti mhanya chinodira doro kungotora mari 6000 odira paroko civil servant anoshandira makore mangani mari iyo morati muzvipatara mari iyo tikada kuweka zvidoro zvese zvinomwe bhozi vanogona kungospenda 150,000 per night kana 300,000 kungospenda zvavo mari iyo yese ikabatanidzwa ikachannelwa kuiswa kuzvinhu zviri useful nyikenge dai iri papi iko zvinezvi zvivanhu vakuchema kuti mishonga iri kunetsa muzvipatara chinchichi and staff vamwe manesa kuti mari iri yazoita shoma izodii zvinhu zvingani zvingadai zvaitwa I think ndosaka these guys vari mukati I think so because haungabotarisa umwe wacho that fat guy akada kuchenjera handisi kuti zvangu zvaaita zviri right but ndikutaurika kuchenjera aikashandisa kuti mari yake yaibata but ningirikini ndakakuona uchimbira musangano chimbomhanya nobata kaakwa chimbodaidaida because akatogara atoonera kudhara angakatovara kukaunda kuti right ava these guys havazokwanisa kuriwada masupporters mira ndimboya nenew strategy yekuriwada vanhu vandase vanosupporta musangano akatoona zvakatomushandira zvakatomubatsira because akaenda mari ndochibhodhoro chekuidirwa neumwe munhu pawatch so pfungwa shoma so zvadzinoita so haiwa no vanofanira kuti mbogara ikoko wavo I think ndo futi imwe nyaya inoita kuti vanhu vakawanda izvozvo vari kubhizi kuyimba vachiti 2030 ngaaramba aripo 2030 ed ngaaramba aripo because they know kuti wanza kangobva ipapo ari kuuya next anogona kuvapedza vese vakomana chiti makaita corruption makazodaidaida saka achitogona kuti aiwa mudhara wedu ngaaramba aripo ini ndo munyaya imwe ndakutoona because chimwe chibharanzi chacho chinoitwa nemachinda yasoka kuwesta mari tambisa mari aiwaiwa ndozvimwe zvinoratidza kuti mari inenge yakalutwa vanofanira kutodeedzwa kana zaki anofanira kutombovadeedza kuti yoshama ndakakona ukadita zvibhodhoro mari yacho ngonyatsoiona kupiwo akati ndakaenda kada kuti handi vachitomboona mari sitse kwangonyatsoona mari yakawanda mari iya mwana aiwa iwo kana uchifunga kuti mari iyo ishoma iwewe I know kuti vamwe vanhu panapa tionaotisana narizina nebasa rese weka mari yaunoshandira pagore kuti imari uone kuti zvibhodhoro zvingaanezvo unotadzwa uchitenga chibhodhoro chiri 1 ichochiri